Njada ndishumira kubva kubhuku yaJohn chapter 19. John 19. Inenge ne feedback Mike. John 19. John 19 verse, I'll start from verse 25. John 19 from verse 25. Now there stood by the cross of Jesus his mother and his mother's sister, Mary the wife of Clopas and Mary Magdalene. When Jesus therefore saw his mother and his disciple standing by, whom he loved, he said unto his mother, Woman, behold thy son. Then said he to the disciple, Behold thy mother. And from that hour the disciple took her into his own home. From that hour the disciple took her into his own home. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Yandarenga pano incident irukitika pa cross. So we are relevant nekuda kwe Easter Friday. Jesu ari pamuchinjikwa. Bible rat akatarisa akaona vana mainini vana mai vake, the sisters amai vake vaivapo. Ndokuona paine a disciple aivapo. Bible ndokubva rati waanoda the disciple whom he loved. Ndokubva ataura yaningati instruction kana kuti ari kuintroduce a relationship yaari kutaura ari pa place inonzi Calvary pa Golgotha. Ari kutaura achiti amai uyu ndiye mwana ava ndo amai. From that very hour the disciple, whom I believe is John the beloved, wakatanga kunogara na Maria kumba kwake. Ndokunodzika basi na? That's fine. So ndodautara chakavanzika ku church pamusoro pe relationship ino-originator from the cross. Mary, her own choice, wakadanana na Joseph. Ari relationship na Joseph watoingenja kuti vacharoorana. Ndokubva awana a divine visitation. Ndokuva nepamiri pekubereka Jesu, but nyaya yakatanga kuitika angari in love with Joseph. Denga rikazouya kuna Mary ari kudanana na Joseph. So relationship ya Mary yekutanga by choice, by her own choice, wakada Joseph. Relationship ikuintroduced pamuchinji kwa yekumba kwa akazoenda. Ndokwanzi Jesu akatarisa akaona mudzidzi waanoda. Saka Mary haasi kuenda kwa John by her own choice. I relationship ya introduced kwa pa cross na Jesu. Relationship yekutanga ndiye akada Jose wake. Ari murudo na Jose ndokushanyirwa nedenga. Ndokubva asitakura mimba ya Jesu. Ndokurera Jesu na Jose ari mwana kusvika Jesu akure. Jesu akura aenda pa place of authority and power. Ndo paari kuudza mubereki pamusoro peimwe relationship. Anoti amai uyu ndiye mwana ava ndiwo amai. Kuita kwevanhu kunodai so vanoti kana munhu akufa anotaura mamwe mwazi ari very powerful anochengetedzwa nevanhu. Zvikuru sei ma issues e relationship. Unonzwa chinzi kana mudhara ipanga akufa akataura kuti ndine mumwe mwana kuchinoi. Kana kuti ndakaita mumwe mwana kunotono. Mune mukomonyi ari kwakati kana munhu akufa haana secret yekuchengeta nekuda kwekuti kunozosara zvichinetsa anogona kutaura ma intro kana kuti ma relationships anga ari hidden. Pana akambozvinzwa izvozvo? Tifambirane musha, right? Saka Jesu ari pa point of death akuintroduce a relationship isiri mu choice ya amai but inobva ku choice yake. Zvanzi akatarisa mudzidzi waanoda, the one whom he loved. Ndokubva ati kumudzidzi ava ndiwo amai uyu ndiye mwana. From that very hour handina kunzwa Mary and Joseph. Bible rangoti from that hour amai vakandotanga kugara neanodiwa na Jesu.
Handa kuti ndiparidze nyaya iyoyo. Kana ndichitaura pamusoro paamai kana kuti mukadzi ndikutaura a shadow picture of church. Church ine zvainoda, but Mwari ane zvaanoda. Saka church kana yakasarendwa muna anodiwa naJesu John, who is the revelator, ndiye munyori webhuku reRevelation. Vanoita theology tiri kuita naye. John the revelator ari kuti John the beloved. Kureva kuti church yakasarendwa nerelationship inonzi revelation chizaruko. Kureva kuti church inogona kunge ine Bible, but ichitoita zvisingade Mwari ine Bible. Nokuti iyo yakada Mwari, but church ikaziva kuti Mwari ndiye anotida kudarika kumuda kwatinoita, yakutsvaka chakavanzika nokuti pane zviri pachena zvinoitwa nevanhu, kogoita zvakavanzika zvakavigwa mushoko raMwari. Saka John the Revelator is a book of Revelation. Saka Jesu ari kuti church yakufanirwa kufamba kwete mukufunga kwayo. Munhu anofunga akaenda kuchikoro akaverenga Bible anorinzwa, but hazvikuite mushumiri. Zvinokuita munhu ari kutsanangura zvaanzwa. Kunonzi kushumira kupedza kuverenga ovhara otaura zvisina kunyorwa. Nokuti zvakanyorwa ndaverenga ka, but vanhu vari kuramba vakagara vari kuda zvisina kunyorwa. Which means know the revelation behind the scripture. So relationship iri kunzwa naJesu pamuchinjikwa ndeyekuti kereke manje yakufanirwa kufamba nekuziva zvinodiwa naMwari, iyo yochidawo zvinodiwa naMwari, nokuti kumashure kuine zvayakada nokuti inoda Mwari. But kana yane ukama naMwari yakupota ichitsvaka kuti Mwari anodei. Wakada Joseph by your own choice, but waakuda John by his choice. Kureva kuti church iri kusarendwa kuti mukada kuti zvinhu zvifambe zvakanaka kutsvaka kuti Mwari anodei. Unombozati zvinoita kuti church ive ngevanhu vanodiwa naMwari, nokuti ine mutemo wayo netsika dzayo. But munoziva here kuti Mwari anotoda mutadzi. Chakatoita taburuka ende pamuchinjikwa wakaona nyika yashata ndokuinzwira tsitsi, ndokubva atuma Kristu kuti church nyika ipone. Nhasi nyika haina relationship nechurch. Church haidiwe kunyika, asi inoda kuti vanhu vatendoke vabve kunyika. Saka chiripo ndechekuti choice yaMwari manje tikasaiziva, church ikasaziva his choice, tinofamba nezvatinoda iye aine zvaanoda. Joseph ndo zvinodiwa nechurch, John ndo zvinodiwa naKristu. Jesu akatarisa akaona mudzidzi waanoda, the one he loved. Kwete mudzidzi anoda Jesu, but mudzidzi waanoda iye. Aona waanoda ndokubva ati kubva nhasi amai, relationship yenyu maifamba neni semwana wenyu, but this time maakufamba nezvinodiwa nemwanakomana waMwari anova iye John. Ndiye wamaakupota muchifamba naye. Saka John ndiani? Ndiye bhuku rezvakazarurwa zvakavanzika zvaJehovha. Saka tikashayiwa chinonzi revelation, tinonamata Mwari necommon sense with all our understanding. At the end toita singadiwe naMwari yeti tiri vanhu vanoda Mwari. Chakavapa kubata Jesu vachiendesa pamuchinjikwa vachiroverera vaida Mwari, saka vakamurayira mwana wake nekumuda. Ukamuda usina revelation unomumaka, unotomuroverera, utomisa zvipikiri. Pavakatoroverera Jesu vakatoenda kuna Pilate vakati hatidi kupinda musabata mangwana, tine mitumbiri pamuchinjikwa tipendere tinofushira. Kureva kuti vari kuti uyu anozviti mwana waMwari, isusu tinoda Mwari, saka taakumurayira blasphemy yekuzviti mwana waMwari nokuti isu tinoda Mwari. So Mwari ukamuda necommon sense unouraya plani yake. Neimwe nguva Jesu akambofunga kubatsira Peter akambofunga kubatsira Jesu, akati aiwa Ishe hazviite kuti murovererwe, tiripo tinomira nemi. Jesu ndokubva ati kuna Peter, get behind me Satan. Ko anoita Satan sei achida kudefenda kubatsira mukuru wake? Yeti paanoda kuzokiswa panouya Judas achida kukisa Jesu anoti, my friend, ita zvawainga nekukasika. How can you call a betrayer friend, then one trying to defend you the devil? Kureva kuti ari kuti by revelation ari kufaita zvandakainga
ndo enemy, but ari kubatsira zvandakainga kuti zviite ndo shamwari. Saka uchaona kuti pamwe pacho church yakagamuchira Peter as the devil, ikaignore Judas as the plan of God. Jesu ari kuinterpreta kuti chinonzi shamwari munhu anomira newe padestiny yezvawakainga, chinonzi enemy kudiwa nemunhu kuti usaite zvaunofanirwa kunge uchiita. You know, vanhu vakapfuura nekumba kwaHerodhi vakati tiri kutsvaka mambo aberekwa. Herodhi akati kana mamuwana munouya muchindiudza. The same people, Matthew chapter 2, havana kudzoka nekwaHerodhi. They were warned in a vision kuti musadzoke nekwaHerodhi. He is after killing the child. But Herodhi haana kuti mukamuona mundiudze ndoda kumuuraya. Akati mukamuona muuye muchindiudza neniwo ndoda kumunamata. But Mwari vakainterpreta message yekunzi kumunamata is killing. Saka church ikashewa chinonzi revelation inoita zvainoda ichitadza kuita zvinodiwa naMwari. Nokuti zvatinoda dzimwe nguva zvichifungidzirwa kuti Mwari ndo zvaanoda hazvisirizvo. But zvinenge zvakanaka but zvisina kumunakira muridzi weprogram. I'll give you an example. Judges 14 verse 4. Samson akati ndiperekedzei ndine musikana wandawana kuTimna wandida kunorora. Vabereki vake ndokubva ati aiwazve washaya here musikana pakati pevaIsraeri, sei uri kuda asina kudzingiswa? Bible ndokubva rati because his parents did not know that it was of the Lord who was seeking an occasion to destroy the Philistines. Vabereki havana kuziva kuti ndiye Mwari. Vakatokota verse inoti do not intermarry with other tribes. But vabereki ava vari kukota verse vachirambidza mwana kuita zvoda kuitwa naMwari, vachikota shoko raMwari. Challenge yataita ndeyekuti vanhu shoko vanaro but shoko rake havana. Iri anotoverenga otopikisa zvoda kuitwa naMwari ativhura verse mubhaibheri raMwari wacho. Satani paakauya kuna Jesu akati ingawani shoko rakatonyorwawo kuti achatumira ngirozi dzake dzinogamba tsoka dzako, svetuka. Ari kukota a scripture to make a temptation. Miedzo inotogadzirwa neBhaibheri. The devil paanoti svetuka ipapo ingwani zvakatonyorwa kunzi anotumira ngirozi dzake dzinogama tsoka dzako dzisaroera pamatombo. Devil akasvika palevel yekugraduate kubva paudevil ndokubva atora a scripture as a pastor ndokugadzira a temptation to Jesus quoting scriptures. To me, ndopandakanoona scripture really dangerous when you lack the Spirit of God. Why? Because munogadzirwa ma problems. Inoita temptation say Satani wacho achikota scripture. Indaiti chese chirimuka scripture for you kuti zviite zvakanaka. Kuti uzodiscover kuti kune ma temptations ari pa scripture yekuti ukashayiwa revelation unesvetuka nokuti zvakatonyorwa. Saka kurati kune zvakatonyorwa zvisingaitwe. So relationship yepaCross imisi kana kuti relationship iri kushiwa naJesu kuti church inofanirwa kurarama iri mu the revelation of the word. Ikangogara ine word riri ordinary. All right. Luke 17 verse 11. Varume vaiva nemeperembudzi vakadanidzira mwanakomana waDhavhidhi tinzwirei ngoni. Bible rinoti Jesu ndokubva ati endai munozviradza kuvaprista. On their way vachienda vakapora. Havana kunze receive your healing kana to be healed right now. Paruti tinzwirei ngoni iprayer request tinzwirei tsitsi tinorwara. Haana kuadresa chine chekuita nengoni. Akavaudza zvekuita kwekuenda vari munzira ndokubva vapora. Zvorati pamwe pacho hapataurwe nyaya yauri kuda. But zvaari kuda ndo zvine nyaya dzauri kutsvaka. Iwo off topic ka kunzi tinzwirei ngoni onzi endai. Havasi kuda kutumwa, havada kuporeswa. And muscripture iyo yaumbonzwa Jesu achiti be healed or receive your healing. Kunoti tine vanhu vakaporeswa but vasati vapora nokuti vaida kunzwa zvine chekuita nekuporesa but vasingade kuita zvaanotaura zvakatakura kuporeswa. Ameno kana uchindinzwa ipapa. Vakanzi endai havana kunzi be healed right now. But vari munzira kuenda pavakateerera zvaataura situation yavo yakachinja. So tine vanhu vekuti ma situations dai yakachinja kudhara but unoti nhasi vaparidzawo but nyaya yangu haina kubatwa. Gamba usi kubata nyaya yako munyaya yake.
nokuti anotoziva kuti panotopora munhu akaita zvandataura, but wakamirira kunzi uchapora and receive your healing. Chinonzi revelation chizaruko chakavanzika mushoko raMwari chakatakura breakthrough yelife yako. Saka chinzwa Mwari havataure zvaunoda, vanotaura zvavanoda kuti ude. Saka tichinzi pamunoita prayer munoti thy will be done on earth, thy will as it is in heaven. Kuda kwenyu ngakuitwe panyika, but ari panyika ndini, ndine zvandinoda kuti zviitike ndini, bandakatipwa kunzi hautaure kuti itai kuda kwangu, ndinoti kuda kwenyu ngakuitwe. Saka kusazoziva kuti kuda kwake ndekupi manje kunoita kuti uswere uchingoti dai Mwari vandinzwa, dai Mwari vandipindura. Gamba kuda kwavo ndokakatakura zvauri kutsvaga. Introduce kuna John chapter 2. Why John chapter 2 yakarecorda the first miracle ya Jesu muBible? Inhau yekuti ine chekuita newedding, muchato. Muchato unongotaura relationship. Jesu paari kuuya miracle ihombe yaakaunza irelationship yemunhu naBaba. That's why akatangira pamuchato. Saka nyaya yanga iripo pamuchato ndeyekuti vanhu vanga vapererwa wine. Jesu haana kuti vanhu tsvakai mizambiringa nokuti iye is the true vine. Kurati vanhu vanga vasina kupererwa newine, but vanga vasina kumuziva mumwe wine aripo as a person. Iye muzambiringa futi wezvokwadi. Wine inowanikwa kumavines. Jesu is the true vine. Saka pakapera wine, wine yakapera is wine, but wine yanga yatounzwa nokuti iyi inopera. But vanhu vakafungidzira kuti wine yapera, iwe Mwari akavapa imwe wine. Saka pavakaadresa Jesu vari kutaura newine iripo nokuti pane imwe yapera. Saka Jesu haana kuvatsvagisa imwe wine nokuti yake iri powerful zvekudilata mvura kuti itore chirevo chezvaataura. Saka pavakaenda kuna Jesu vakadzoka kuvanhu vachiti imimi itai zvaanenge ataura. Yet order yanga yaiswa ndeyekuti endai munomuudza atiitirewo zvatiri kutaura, wine yapera. Ndokubva vadzoka vachiti aiwa order yakachinja, imimi ndimi munenge maakuita zvaanenge ataura. So pane nguva yaunochema uchiti Mwari ndiitire zvakati, order yacho yakachinja, une zvaunofanirwa kuita kuti wine yako ichibatika ndiwe waakuita, kwete iye. Why? Nokuti iye haana kutangirwa neproblem yako, akatoiona akaintroduce solution kusvika iwe waakuziva zvekuita nokuti solution itori available. Jesu ndiye wine. Saka kana ikapera mutsvage imwe, munobvunza wine wacho kuti toita sei, nokuti kana muripo hapana shortage. Okay. So first miracle yake ine chekuita nekushoterwa kwevanhu nokuti iye ndiye answer yacho. But iye Mary unodzoka achiti imimi itai zvaanenge ataura. So pamuchinjikwa pane nyaya mother vari kuintroducewa kurelationship kwete yavanoda but yaanoda. Amai uyu ndiye mwana, mwana ava ndiwo amai. From that hour, from that day, Mary akatanga kugara kwaJoseph, kwaJohn. Aimbogara kwani kwaJoseph by her own choice, akuenda kwaJohn nechoice ya Kristu. Why? Nokuti church ikashaiwa the revelation of the word, inopedzera yani maproblems nokuti ine word but haina revelation. Iri riri dangerous, rinoita kuti vanhu vaite zvavanoda dzimwe nguva nokuti ndo manzwiro avaita, kwete ndo zvazviri. Machechi ese akunetsana kupikisana kusanzwisisana zvinobva pakuti tese tinoshandisa one, but imwe neimwe inoshanda nemanzwiro ayo. Nevane madzimai 3 vanorivhura, vanonwawo vanovhura, vese vari kuita nyaya dzavari kuita vanenge vatovhurawo. Pane pavanovhura voshandisa manzwiro avo. Danger iripo ndeyekuti haurinzwe sezvariri, unorinzwa sezvauri maari. And I will explain again. Haunzwe Bhaibheri sezvariri, unorinzwa sezvauri iwewe maari. Your level ya relationship, not the level of relationship you bring out. Saka uchiona munhu wese anotorinzwa, hakuna asinganzwa kwatoverenga unotonzwa. Samuranda wakanda sindakafara paakanzi uri kurinzwa here, akati ndingarinzwe sei pasina anotsanangura. Why? Kuda kuti kunzwa ndinogona kurinzwa but kutsanangura manje it takes the gift of the grace of God. So church kuti ichiziva kuti Mwari vanoda zvipi ndo pane problem. Tine zvatinoda
zvatinotofungidzira kuti tikaita wezvi Mwari anogona kufara. Nezvimwe zvacho zvisingafadze Mwari tinoita nokuti takainterpreta tega kuti maybe ndikaita izvi Mwari anofara. One day taenda kune imwe all night. So kuna vakomana vaismoka vari kunze kwechechi vada kupinda kuchechi mazono padho pane vanhu ndobvunza vati akona muchita musikanzwa wabuda kuenda kumutatisa all night. Vari pakati pekuita debate padho mukati mama kuitwa prayer mukati yaibata malines anoti Ishe tiregerere zvatokutadzirai. Ava varida kupinda vanga vachitotadza vari mukati vatadza kudhara. Saka pane vafano kupinda nokuti vatadza kudhara nogoita vachangotadza vari kunzi mupinde munotadzisa zvinhu. Yet the spirit yavadriver kuti endai kuchechi haisi smoking. Ndiye Mwari ari kuda vanhu vake, but church ine mastandards ayo. Unomboziva kuti unogona kuvenga type inodiwa naMwari nokuti une maziro nemafungiro aunoita Mwari. Jesu akamboenda kumba kwaZakeyo, vanhu vakapedzisira vakuparidzira Jesu kuti dai aiziva kuti munhu mutadzi. Nyamba iye akatoinga vatadzi, but kune vari nani vakukontrola maziviro anoitwa zvinhu naMwari. Do you know kuti prodigal son, Luke 15:17, he came back to his senses, akanda kudzokera kuna baba. Achifamba ari kure, baba vakamuona, vakamumhanyira. There was no need for the father to run. He is coming anyway. But baba havane imwe understanding. Ndikasamhanyira kunomusangana naye, ndine mukoma wako ari pano. Anogona kunzi akasanganwa naye, anogona kuudzwa zvisiri pfungwa yangu. Why? Nokuti mukoma uyu mabiko akuitwa mukati paakaudzwa kunzi kune mafaro mumwe wako adzoka, he was not happy. So tine vanhu vanogona kusafarira zviri kufarirwa namudhara. Why? Nokuti vane utsvene hwavo nekururama kwavo. Tine vanhu vanodiwa naMwari but vasingadiwe nechechi. Why? Nokuti pane mukomana uyu paakadzoka chakapa baba kumhanya kuda kuhaijeka mukoma, akaonekwa namukoma asati aonana namudhara mumba amupindiki. Nokuti mukoma ane marecords, akatombotaura kuti aidya mari nezvifeve, mwana wenyu aitambisa, kuti aitombonzwa zvikuitika kuhama yake, but was not concerned. Anga akamirira dheri kuti akadzoka ndomumakisa. Saka baba chinovapa kumhanya kuzwa ndikangononoka chete akangoonekwa nablazi amupindike mumba. Tine vanhu vari kudiwa naMwari but vari kudziviswa nechechi kupinda kuna Mwari. Mark chapter 2. Vanhu vakauya nehama yavo Jesu achiparidza ari muchechi. Zvanzi hamuna kupindika, kwete nekuti dhoo ranga rakavharwa, but panga pakazara kusvika padhoo. Chechi inozara zvekuti vamwe havapinde iye Mwari achida munhu wese. Vanhu ndokudiscover kuti ukaona kudhoo vanhu vazara kusvika kudhoo pane space. Vakaziva sei kuti space ichirimo? Character yevanhu vari muna Jesu inofanirwa kuchinja. Havafanirwa kuva stubborn kuvanhu vane maproblems. Inofanirwa kuvhurira vanhu vane matambudziko kuti Jesu avabatsire. But kana vakasvika vakavharirwa padhoo, vanoziva kuti vanhu ava they are present in the house but they are not in his presence. That's why they lack love. Saka zvinoita kuva present usiri mupresence yake. Your character will manifest kuti uri mukati but uri panze. Pane nguva yekuti Jesu akanzi vakoma vako nevadzidzi vako vari kutsvaga vari panze, akati aiwa vari muno. Sanofunga vanga vari mukati vakati bheta tabhigo hama dzivenga, ndokubva azopedzisa akati vari muno vanoita kuda kwaBaba. Kuda kuti ungangodaro uri muno but uri type yepanze nokuti hauite kuda kwaBaba. Ndopandaona Jesu haasi moved nokuti uya kuchechi, ari moved nokuti uri mari. Vari muno vanoita kuda kwaBaba ndo vakoma vangu nehanzvadzi dzangu. Saka ungangodaro uri muno but kana usiri pakuita uri type yakafanana nevari panze. Relationship yemunhu naMwari inofanirwa kubva pakuti munhu azive kuti Mwari vanodei. Tine zvatinoda sevanhu, tine zvatinofunga kuti ndikadai Mwari anofara, ndikadai neendeitira Mwari wangu, kogoita zvinodiwa naMwari wacho. Mark 14 kune mukadzi akauya ndokubva azora Jesu perfume. Vana vana kurova maoko vana kufara, vakati what a waste. Dai yatengeswa yapiwa vanotambura. Jesu ndiye akapindura akati aiwa aita zvinhu in preparation of my burial. Murege yakadaro kwese kuchaparidzwa vhangeri, zita rake ngaritaurwe in memory of her. Uri kuona kuti hakuna akaombera maoko kuti munhu aitira tenzi wedu zvakanaka, vakarwadziwa nazvo. Tenzi wacho ndiye akanzwa kuti munhu zvinhu zvaaita ndaakutoshiya glory naye, kuchaparidzwa vhangeri ngakutaurwe nezvake. Jesu anda kuti ndiye aparidzweka but pane paakashare preaching
akati munonotaurawo nezvemukadzi in memory of her, not of me. Why? Because pane pamwe pakuti you can please God and the church will not be happy. Uyo kamukadzi akazora Jesu perfume, vanhu vana kuti thank you wazora tenzi wedu, vakati uri kutambisa dai yapiwa nherera. Vanhu vaitevera Jesu but vasingafari mumwe munhu akaitira Jesu wacho. Why? Because chavaifunga kuti ikatengeswa tonopa nherera. Gamba mukadzi uyu ane revelation behind giving. Giving is good. Dai vakaendesa kunherera zvazviri right, but understanding the time and what to do was the revelation. Ndosaka Jesu ari kuti zvaaita aita in preparation of my burial. Varombo munawo nguva dzese. There are times yekuti you miss to do the right thing because of time. Unogona kuita chinhu chakanaka munguva isiriyo chinoipira izvozvo. Ukamitiswa uri kumba kwenyu ihondo kumba kwenyu, ukangonobata nhumbu uri kumurume wako unotowedzera kuipusha isati yakumberi. Why? Because makorokoto. Unganyepera kurutsa kuti wabate short zvakaita. Why? Because makorokoto is the right time and the right thing. So the revelation iri pamuchinjikwa ndeye relationship ya church munhu naMwari, kuti nyaya ndeyekutsvaga kuti Mwari vanodei. Ndine zvandinoda semunhu, ndine zvandiri kutsvaga kuti zviitike, but Mwari wacho ari kumbodei, anoda kuti ndiende kupi, ndiite sei. Ndiye zvandinodawo, zvandototi ndikapinda mupuri yandotichema kuti Mwari ndiitirei, zvoita sekunge havasi kupindura. Watoenda kunopfugama kana toenda kuchechi kuparidzwa, kotaurwa nyaya inonzwa kuti vada kuti tiite sei vana. Ini ndizvo ndoda kuti Mwari aite. Gamba secret yekumwe kuita kwaMwari ndeyekuti ukaita zvaataura unosangana nezvawaichemera, unosangana nemhinduro yezvauri kutsvaka. Amene kana pane munhu akambosangana nezvimwe zvinhu zvaaichema muupenyu asina kubvira achitaura muprayer, but Mwari vakazongozviita. Handi kune zvinhu zvinoitika usinobvira wazvinamatira. Inyaya yekuti ukaita zvinodiwa naMwari ndomukusangana nezvaunoda kuti akuitire. Saka first level yaMary ndeyekuda Joseph. Her own choice, akada Joseph. Apa muchinjikwa Jesu ndiye akamuintroduce kuti endai kwaJohn. Ava ndo amai, amai uyu ndiye mwana. Kubva musi uyo Maria akatanga kugara naJohn. Samubvunzo wobva wati Joseph ari kupi? Statement yekurambanisa vanhu here. Joseph angafe richi chiri kuitika. Tiri kupiwa a picture yekuti nyaya yekunamata Mwari haisi your own choice yekutsvaga zvaunoda, ndiye kutsvaga kuti iye anodei. But ndinofana kumuzivisa zvandinoda. Ufunge kuna Mwari chinotanga is solution not problem. Chiona kuti pakanaya moto muSodhomu neGomora hakuna kutanga nemoto, kwakatanga kwauya vanhu vatumwa vanoburitsa vanhu musituation yemoto. Kana iri nguva yaNoa hakuna kutanga neflood, kwakatanga neark munopindwa kuti munhu asanyure. Mwari unotanga nesolution pachizouya problem. Nhamo ndeyekutadza kuziva the solution wotofungidzira kuti inzwaka vanhu havana kunyura nokuti havana kuvaka areka. Vanhu vakanyura nokuti havana kupinda. Because akavhara door areka asi Noah ndiMwari. There was a time yekuti door was open but hapana ari kupinda. Mwari unoisa solution pachena but it takes revelation to know. Samunhu akauya kuchechi ane makore ari kungochema kuti Mwari havandinzwi, zvandinochema zvese havaite. Problem ndeyekuti hauite zvaanotaura nokuti zvaunochema zvakavigwa mukuziva kuti iye anodei. Ndine zvandasangana nazvo Mwari zvaaita zvandisina kubvira ndarota kana kufungidzira, but zvandinotoda. Ani unoziva kuti nhamo yemunhu yekutanga haasi munhu akaudza Mwari kuti I'm lonely. God came down ndokubva kuti kuna Adam, it is not good for a man to be alone. Mwari ndiwo vakaziva nhamo yemunhu, kwete kuti munhu akaudza Mwari nhamo yake. Mwari vakapa Adam mubatsiri kuprova kuti Mwari vatogona kumupa mubatsiri. Adam haana kuvhunduka kuti ichichi, akatotanga kukomenta bone of my bone, flesh of my, akutonakirwa nazvo kuti ndo zvaaitsvaga but anga sina zita racho. Bosi dai chiri chinhu chaasingadai ngoti ko timu yaipi koi, but kungopiwa munhu bone of my bone, flesh of my flesh, akutosipakwa nazvo endo zvaaida but anga asingazive.
but Mwari unoziva dambudziko remunhu. Saka nyaya ndekuti munhu ngaaite zvinodiwa naMwari, asangane nezvaanoda zvakavigwa muna Mwari. Inzwaka, tese hatingaparidze, tese hatingaimbe, tese hatingaite zvimwe, but munhu ane chaanofanirwa kuita. Imbotsvaka, imbobvunza Mwari, chii chandofanirwa kuita? You have a role duty to play in the things of the kingdom. Ita munamato, usati wamboita kuti Mwari ndiitire zvakati, imbovabvunza kuti ini ndoitawo chii? Why? Nokuti zvaunofanirwa kunge uchiita ndo zvaka. Saka that's why the devil haadi kuti uzvizive. Oh, I'll give you this understanding. Vana vaiurayiwa muEgypt time yakaberekwa Moses. But Moses paakaberekwa ari mwana mukomana akanogara kumba kwaFaro, haana kuurayiwa zvaita vamwe vana. Mwana wokunhonga, chokwadi chitoripo kuti mwana wemuHebrew, to make matters worse, aitopiwa mukaka namai vake muHebrew. Vana vechiHebrew vakomana vaiurawa. Sei Moses asiri kuurayiwa? Vaida kuuraya destiny yake nekumupa upenyu hwakanaka. That's why Hebrews 11:24, by faith when he grew up, not by age, by faith, which is understanding, when he grew up, he refused. Akaramba kuitwa mwana wemwanasikana waFaro. Why? Nokuti ikoko ndokutofa kwemhando yepamusoro, kwekuti chawakasikirwa uchaenda. Nokuti nzwaka, ukaburiswa munhamo, iyo calling yaMwari iri yekuti uburitse hama dzako munhamo, you are a failure. Ari kucelebrate a life, ari ku wrong side. Moses akatoberekerwa kuburitsa hama dzake munhamo. Faro ndokubva aburitsa Moses wacho munhamo, obvamisa kupalasi. Moses nekukura mukutenda ndiye akatozoramba akabva ikoko. Hazvisi easy kuramba rugare, zvinomakisa, unosekwa nevanhu. Kunzi angatori prince ari kumba kwaFaro, akuswera achifudza makwai aJethro kusango, mukomana haana future, haana kurongeka, ane mweya usagamuchira zvakanaka. Gamba ndo yanga iri attack yelife yake, kupiwa a good life inokubvisa papurpose. So church, ikasaziva the mind and the will of God, tinenge tiri kwaJoseph. Zvatoda. Tine zvatinoda sevanhu. Tine zvatinofarira as organization. Saka nedzimwe nguva tinogona kuvenga fungo yaMwari nokuti haipindirani nezvatinofunga nezvatinofarira. Do you know sometimes ukaita zvinodiwa naMwari unoita sekunge uri kupanduka. Ukaita zvinodiwa naMwari, vanhu vanogona kusakugamuchira ivo vachitodawo futi Mwari wacho. 2007 ndaiparidza pastreet kuwadzana on a Friday, ndobva ndaapproachwa nemumwe Muslim, anga ari pastor kumaMuslim anonzi Shey. He came to me ndokubva ati, I don't believe in Jesus, I'm not a Christian, but what you are doing uchiparidza panapa, you are doing a good thing to the society. Ndokubva ndipa 300 US, a Muslim, pastor wechiMuslim. Makristu aimira ipapo vaenda vachiseka, ndiwe chechipiko ye, ndiwe chechipiko, vanenge vatumwa nani kwawakomana, vakomana vane shungu yeplatforma. Oza kune vanhu vokuti vakada Mwari zvokuti havazivi zvinodiwa naMwari. Then a total stranger asingatendi muna Kristu ndiye anouya achiti what you are doing is good. Iwo ukaita zvinodiwa naMwari kashoma kuti unyatsogamuchirika. Because sometimes zvimwe zvacho zvinenge zvinoataka masystems ekufunga kwevanhu. Dai zvaigamuchirika easy, dai Jesu akagamuchirika easy. Zvinoita kuti arovererwe pamuchinjikwa apa. Inyaya yekuti vakati shamwari yauri kutamba iblasphemy. I imagine mokura nemunhu ausvika 30 years okudzwa ndiri mwana waMwari. Ndonotanga kuita enemy yake. Kuti wangu ukatamba nezvimwe. Watowo Mwari nguva yapo. Kuti ini nababa tiri vamwe chete. Ataitamba tese mushemushe nezura. It was not easy. It's by revelation. Even following Jesus, it was not easy. Imagine varume vari kuraura hove dzavo vosiya kuraura hove wotevera Jesu. Woenda kudzimba wobvunzwa naadzimai kuti makuita nezvei, kuti handasiya fishing, tiri kungofamba nemumwe mudhara ari kuparidza. Kana marriage yacho handifunge kuti inomira. Chidhedhi vakasiya business vakungofamba. Takabva kupingwa mukomana nzi handiwo mugareriya vari kungofamba nemusaidhi meruizimu achiparidza. Havachaita zvehove. Hazvigamuchirike. Hama dzangu zvokwamwari, it's by revelation. And there are times when the revelation becomes personal. I'll explain this. Moses paakadanwa, gwenzi rakambopfuta. Aaron paakadanwa, harina. Let's say Bible school ya Mose,
mubvunzo wokutanga waingoiswa ndekuti rakapfuta. Tine vanhu vekuti a personal revelation inenge yakuiswa musociety, mucommunity, zvokuti vanhu vanototadza kushandira Mwari nokuti havana mastandards yemumwe akadanwa futi naMwari. Iye achiti behold I do a new thing, ndichaita zvitsva, imi mune mastandards ekuti hakuna chinyowani. Wakamborota here handina, wakaprofitwa here handina, waziva sei kuti wakadanwa? Kana iri Bible school ya Moses kana risina kupfuta upapindi. Bozi iye paakadanwa rakambobvira. Tine vanhu vadziviswa kushandira Mwari nema standards echechi kwete aMwari. Hama dzangu, Mwari unoita zvinhu zviri beyond ma standards edu nekufunga kwedu. Mwana vati saka idzadzifarire Bible school. No, it's good to go there. Bandiri type isina kuenda ikoko because nasinga qualify. Nongo qualify kurova chete. Saka ndiri kutorova. Andaigamuchirika ma standards acho anga asingaite. Indakurira kuzayo jakai 5 O levels ne reference ya pastor. Isi kungorota uchirova chete. Azvinyoreka hazvina reference. Nechikoro chacho hachikubheke. But mukuru akakupa mic vanonzwa kuti pari kurohwa. But handisi type ikoko handi qualify. But azivise Mwari, why? Because sometimes ma standards anopa chiremerera chekuti kurodha uende. Unotonzwa kuti aiwa takapedza ka. Ndoswera parenki manje nini. Kazviite. There are times yekuti Mwari unogona kuudza dongi kuti taura. Prophet vakagara pamusoro pedongi. Mwari anobva ari prophet, this time hamusi kuona dongi, ona kumberi. Roona kwakatobatwa banga nemutumwa. Dongi raakuona saprofeti, profeti havachaona. Dongi raakutaura semunhu. Profeti pane kuti vavhunduke kuti ndadongi raakutaura munana, zvanzi vakarirova. Kuna vanhu vasingavhunduke minana. Kana Mwari vakaita chinhu vanorohwa nemastandards echechi kuti hakuna Mwari akadaro, hakuna Mwari. Tine vanhu unyatsonzwa kuti vakuru, hakuna uchenjeri hwemunhu unoparidza sekudai woti but hauna kuuya nemasystems man. Pane kuti vanhu vanzwe Mwari vanenge vachingodzoka bhe kuti ndokuside kupi. Ibaba watopanzwa kuti side, but side mashoko ari kurova but side raari manje hakusi kwedu. Nanhasi uchiri kuti hakusi kwedu, haunzwe Mwariwe. Dai wakapona kudhara but unotora vhangeri worisa mastandards ako ekwaJose. Kuti dai ariwo kwaJose. Ndikutotaura so. Mukuru anotonzwa kuti dai ariwo kwedu kwaJose. Maenda bva kwaJose taakwaJohn. The revelation of God. What God wants. The politics of church, politics of men can deprive you a privilege to hear the message of God and change your life. Why? Because uri musystem yako unoita zvinodiwa mastandards awakajaira. Zita raivapo maJose. Kungosvika pamuchinjikwa kwaJohn. Church ngaitsvake kuziva the mind of the Father. Why? Nokuti our God is bigger than the church. Mwari afite mastandards edu, tisu tofanira kufita mustandard yake. Why? Is too big for the systems of men. Zvinoita kuti Mwari agone kudana munhu watisingade, zvinoita. Mukadzi patsime John chapter 4 akanopa vhangeri kuguta reSamaria. Ane record yevarume vakawanda but haana kutaura here murume chaiye anonzi Jesu. Imi munongotarisa angari 5 ko paakawana murume chaiye mudi kupataura paakawana Jesu. Akaudza guta kuti kuna ariko yekwa Jesu che akamboita 5. Iwe kumadi kubatira pana Kristu. Some people wauno celebrate vane nyaya dzavo kungoti haudzizive. Ukadziziva wega unozunza musoro kuti toenda nenyasha zveshuwa. Vanhu vane nyaya dzavo. Kurumura munhu kubva kwaJose kuti aende kwaJohn panotoda nyasha dzaMwari. Nokuti ega mera anobvira azvifunga kuti ndichibva pana munhu akuenda kwaJohn. Ivhangeri remuchinjikwa rinobvisa vanhu kuzvinhu zvavanoda nezvavakajaira, roenda kuzvinhu zvinodiwa naMwari. Musociety maigona kuita nyaya kugara kwaJohn. Kwaakabvirei kwawo mukadzi uyu haana kurongeka sho. Kungofirwa apa akutotama kumba ndopfungwa yevanhu.
You think kuti ukafamba nerevelation the society will clap hands for you, will love you? Never. Avanzwe zvawanzwa. Pane pekuti Mwari unotaura newe saAbraham kuti tora mwana uye kugomo undipe sechibayiro umucheke. Abraham kana akutaura naSara hati ndiri kuenda kucheka mwana. Sara anodare kunzi uchava nemwana kwete tipe mwana. Uchava nemwana, I receive, tipe mwana matanga. Ibaba ndikati receive your financial door, I receive. Unza offering. One avazive situation yati tine zvatinoda sevanhu. Mwari ani zvaanoda saMwari. Vachakanakira kuziva zvinodiwa naMwari zvinochinja upenyu hwangu. Chinonzi revelation chinogona kukumutsira my enemies more than my friends. Bosi pamwe pacho chiri personal. Chimbofunga hanzvadzi yaJoseph, tete waMaria, vanzwa kuti akugara kwaJohn. Funga kuti vanoombera maoko anofara. Vanongoti kusarongeka wako man kana kusanyara mukadzi mukuru. KwaJohn kawo. Evangelist pamuchinji kwari so private. Ndaverenga vanhu vangari pamuchinji kwangari vashoma. Arisire vanhu vakawanda ndiri vashoma varipo. Saka vanhu vachamira naMary ndo masisters andataura aya anga ari present. Rimwe rwese riri kumashuro vari against her. Azvifite mu common sense, it's a revelation of the word of God. Mastandards akakuisa kwaJose, akakutadzisa kuenda kwaJohn, ukatadza kuita zvinotaura Mwari, ukatadza kusangana nezvaidiwa naMwari muupenyu hwako. Ndakati Mwari akanyatsokuda mushemushe. Unovengwa. It's not easy kudiwa kana Mwari akushanda newako kuita zvaanoda. Ndakatoti chimwe chinhu chinoratidza kuti hausi kuita chaizvo zvinodiwa, inyaya yekuti hauvengwe iwe. Hauna kana anombokuvenga kana anombokunyenya kana anombokuwanzira kana. Munhu akadonha haadonhe. Ndosaka usiri kudonha wakadonha. Vanokuryisa sei uri pasi pa, vada kuryisa vanhu vakamira kuti vadonhe. You must know the mind of God. Zvinogona kusafadza vanhu, but kana zviri zvekwaMwari. Samson mai vake vakatoti hazviite kuti utore muFiristia. Bible knows that it was of the Lord. So revelation munguva iri personal inogona sava favorable kuvanhu vari kufamba newe. Mai vake vakamuti hazviite mwanangu. Shoko rinototi don't intermarry with other tribes. But akaenda nokuti Mwari vaitsvaga occasion to destroy the Philistines. Inzwaka Mwari haazvipikise, but unogona kuita strategy kuti unofungidzira kuti haasiriye. Anechina Samson haana kubvera roora kuvaFilistia. Pese paida kuroora aitwa rafu, orova vanhu vese vamutsamwisa. Ndo occasion yaitsvagwa na parudo panoita ruvengo rwakanyanya. Vanotanga nelove to destroy. God was looking for an occasion to destroy the Philistines. Process ndawana wandinoda. End result kurova vese vandiita rafu. Kuda kuti process purpose ya Mwari to destroy, but process yacho unoona kufunga kuti haasi Mwari. Samubvudzo ndewokuti muri kwaJose kana kuti maa kwaJohn. Yedu. Mwari uchati Mwari rini? Mastandards manje ka, protocol yacho ka, system yacho ka, kuzodii kwacho ka. Zvakanaka kurongeka, chakaipa kumurongera. Ngatieni ma strategies are open for revelation, kwete are closed. Kuti God must fit mu system. No, the system must open for new things that God wants to do. Iwo unotsanya kana ari ma 10 days. Ya uri a system person uri kwaJose. Vana vaMwari vanonzwa mweya waMwari uchivaudza it's time to pray and fast. Iwo uri kwaJose unotozati ma 10 days atanga. Unonzwa kuteta sota muna December kuti akomana. Ma 10 takupinda ma 10. Why are you so much into systems? Why are you not hearing God on a personal level? Yako nyaya haidi ma 10 days ekuna January antoda kumangwana. Problem uri kwaJose. Kwa unoda kuma standards ako, hausi ku mind yake concerning your own life. Saka kuna relationship
nekumwa kuita kwaMwari kunointroducewa pamuchinjikwa usingawani church. Unoza pamuchinjikwa pakaitika nyaya, pane deliverance yakaitwa paCross. Zvanzi Jesu wakadanidzira neziguru, mucheka waiva mutemberi ukabvarikwa kubva kumusoro uchiuya kuzasi. Akadeliver church paCross. Mucheka waiva wei wekuti vari nani mapriest vanoenda kuHall of the Holies kuseri vanonzwa Mwari, wauya kumbombera isinganzwe Mwari woitsanangurira. Saka Jesu paauya ndiye auya kuzobvisa limitation, topiwa identification imwe chete, vana vaMwari, a royal priesthood, peculiar people, chosen generation. Kureva kuti wakugona kunzwa Mwari, kwete nekuti you are ordained as a priest, but you are now a child of God through Christ. That muchinjiko wakatipa common ground to hear God. Aisinyaya kuti unzwe Mwari kuti uparidze, unogona kutonzwa Mwari concerning your life. Anonzwa Mwari kuti aparidze ndimufundisi, iwe unofanira kunzwa Mwari uzive zvekuita. Saka kete ndirakabviswa kuti hakuna vekuseri nevekuseru, mese mapa common ground, maipiwa identification sevana vaMwari. Church chataita kuti tisiyane zvipo kwete identity. We are all the sons of God by identity through Christ. Vamwe vafundisi but tese tiri vana vaMwari. Takasiyana zvipo kwete kuva mwana. Saka paCross pakaitika futi deliverance kuchurch. Jesu haana kuenda muchechi akandobvarura vaigona kumukuvadza. Akazwa kuti iyi nyaya inoda kuadreswa paCross. Why? Because vhangeri remuchinjikwa rinopa vanhu kuti vave vana vaMwari. Hakuna ma special people. We are all a chosen generation. Yekuseri kweketeni yakakuvadzisa Hana. Pachechi haipinda pashilo aitobvisa double. But Hofni na Phineas vaibaya zvakakora pamasacrifice aJehovha zvaenda kuna Phineas. Why? Kuseri kweketeni. We are living dangerous times. Vakomana vakasona futi keteni. Kuna vasinganzwe Mwari vanouya kuseri vonzwirwa Mwari nevanhu kuseri. Ndo one on one kuseri kweketeni. One on one kuseri kweketeni. So uda kunzwa Mwari vari kuti kudini life yangu. Unoziva here kuti une right yekunzwa Mwari. Ndiri kutaura vhangeri remuchinjikwa kwete rekuchechi. As a child of God wakapiwa identity paCross to become a son of God. Mwari ndibaba vako, une right yekutopfugama unamata Mwari wotaura mulife mako. Zvekuenda kuseri uchinobhadhara kuseri kweketeni rakasonwa futi. Muchinjiko wakatipa ukama nababa kudarika zvaitwa masystems Jesu asiri paCross. Satambeni wakomana keteni rakasonwa. Audzwe Jesu udzwa kunzi ndakazodzwa mukasi mukazobhuka. Mwari vanotaura neupenyu hwenyu. Neta sekunga handitenderwe kunzwa Mwari inini. Aiwa takabva kwaJoseph. KwaJoseph ndakabva. Ndamu Revelation ya Kristu. I'm also a child of God. Wonderfully and fearfully made. I can pray and my Father will hear me. Ndiri mwana wa Mwari. Anditsvage zvakavanzika zveupenyu hwangu kuseri kweketeni kune mumwe munhu kuHall of the Holies. Inini wacho ndaane right yekupinda mupresence yake with boldness, without fear, as a son and a child of God. But rekwaJoseph ari kutendera harina revelation. Harina revelation rekwaJoseph ringori roso kuti kune vanonzwa naMwari, vanoti vakanzwa Mwari vouya vaudza church. Izvozvo handisi kuti zvichakupa kuti saka mufundisi haana basa, takasiyana magifts. Handiri kutaura aya marights. Sapane pamwe kuti right unayo but you don't have the gift to deliver yourself. You need somebody gifted in that area to help you, although une right. Haunambondinzwa iwewe. Pama rights sevana vaMwari takafanana, takasiyana pazvipo. Saka hapana paunoignore kuti hatatoudzwa kuti takatofanana ndozvinamatira ndega pakona. Kune nyaya dzekuti uri mukona imomo mweya waMwari unofanirwa kukuudza. I'll finish with this scripture, John chapter 9. Jesu akanamatira bofu akakanya mavhu akaisa kumeso akati enda unogeza kuSilomu. Haana kuti enda unogeza, akati enda unogeza kuSilomu. John chapter 9. Silomu zvinoreva kuti to be sent, kana kuti wakatumwa.
In other words, Jesu ari kuti ndine zvandogona kukuitira saKristu, but life haichinje kusvika waenda kune wandakatuma kuti adhile neissue yako. Nokuti dai murume akangonzi enda unogeza, aingoshedzera ari paari kuti ndipaiwo mvura. So haisi nyaya yekugeza ndeyekuenda to the right river. Imagine wasangana na Jesu uramba uri bofu kusvika waenda kwaanokurifeya. Ndakanzwa munhu achiti na Jesu wangu takatokwana, unogona kutoshota. Maybe I'll preach Jesus tomorrow. Number 1 is a person, number 2 is the word, number 3 is a strategy or structure, and I'll explain. That's why mukadzi akabata mukombero wa Jesu akapora, iye asina kubata Jesu. And anoporesa ndi Jesu. Mukadzi akabata hem of the garment, not Jesus. But Jesu akati pana andibata kwete kuti pana abata hembe. Saka Jesu nehembe vanowanira avasi. Saka healing inobva kupi munhu abata hembe apotsa Jesu, kuti there is a system that can represent him. Because hembe haiporesi, anoporesa ndi Jesu. Saka munhu akabata hembe anoporesa, apotsa anoporesa. Kuti pamwe pacho you fail to touch him as a person. But you can touch what represents the person. Saka anonzi Jesu number 1 munhu, number 2 haasi munhu is the word. Number 3 is a system yakadelegator. Kana munhu achinzi enda unogeza kusilomu dzoka achiona, iro richiti kuporeswa kuri muna Jesu. Saka silomu ndiani is another extension of Jesus yakadelegate to minister on his behalf. Because as we make sense kuti Jesu anorifeya munhu somewhere, iye ariyowo masimba ose. Kuda kuti waniona as a person, but your issue I did the person, you know that the strategy of the person. Maybe I'll preach Jesus tomorrow, I don't know. So tono munhu akaitira zvinhu naMwari unoti asi Mwari because haana kudai, anonga anga kudaro akapotsa Mwari mumabatiro ako, but akamubata kune imwe area yaanonzwa iye kuti ndiri kubatwa. Anditi vazhinji vaitobata Jesu. Peter akatoti Ishe muri kubatwa, Jesu akati aiwa, there is a touch with a difference. Why? Because pana andibata ndikanzwa simba richibuda, vamwe vakandibata havaona chavanowana, havana power rinoenda kwavari. So chona tine vanhu vanatoona Mwari vasina power. Zvino kuti uri muheni una Mwari, but mauri hamanifest power because wakabata the wrong angle yeumwari. I'm sure my time is done. But ndangoya nevhangeri rekuti muri kwaJose here kana kuti tahakwa kunodiwa naMwari kwacho. Bururu kunodiwa naMwari sometimes hakuwirirani nekwaJose. Asida kugadzira marebho, ndoda kugadzira vanhu vari machuwa. Inzwa color TV haina kuyazopandukira black and white, yakazoisa improvement. Kungoudzana kuti shirt aise black ndeye red. Shirt ndiyo but color chete. So kuimprove akusi kupanduka, kuenda kwa John akusi kupandukira Joseph, kuimprove the mind of God. Unotanga uchiita zvaunoda kuti Mwari afare, kana wakura woita zvinodiwa naMwari kuti uve nemufaro. I'm sure my time is done. Ndokumbira tisumuke ndinamati. I want us to pray. Mwari vataure kuupenyu wedu tiite kuda kwa Mwari. The will of the Father. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Zvamunoda Mwari. Taurai mutsvene wangu pamuchinjikwa wenyu makataura shoko. Makaintroduce a relationship. Makaunza a strategy. Ndakumbira voice renyu Mwari repamuchinjikwa ritaure muupenyu wangu. The voice of the cross. The voice of the cross. The voice of the cross. The advice of the cross. The declaration of the cross. Muchene wakatendeka Mwari wa masimba ose. Ndinotaura nyasha, ndinotaura favor, ndinotaura nyasha, ndinotaura favor, ndinotaura nyasha, ndinotaura favor. In the mighty name of Jesus. Ndinotenda Mwari zvikuru. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei, vakugonesei. Regai ndzorere nguona. Ozita ra Jesu.